North Zimbabwe Conference presents to you our Global Youth Day on the 20th of March, which will kickstart our Youth Week of Prayer running from the 21st of March to the 26th of March with the theme, I Will Go. And we will end it with a very powerful program on the 27th of March, which is going to be our Homecoming Sabbath. Please do tune in to Bluff Hill, YouTube and Facebook social media pages. And don't forget to tell your friends to tell their friends, and stay blessed. Remember, I will go. I'm on my way. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Nilikufunga kunaka kwenyika iyo ndichashika pawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi ere musimba natenzi noda kunamata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya igawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyerezi ere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi ere Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba Ichawa nyerezi chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone
swatowe kumusha bichawa nenyere tiere Nichafara kuona usu wa Jesu Ndamupa rukuto na rene Sichandi fatamu Moshawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Nichawa nenyerezi Chiremba Mumane Alusuwa Rawira Damukanda Pone Swatowe Kumusha Nichawa Lenyere Ziere Nichawa Lenyere Ziere Chiremba Mumane Alusuwa Rawira Damukanda Pone Swatowe Kumusha Nichawa Lenyere Ziere Fresh air. God's stamp is upon us. He has bought us and desires us to remember that all our physical, our mental, our social, and our spiritual powers come from Him. All our sinews and muscles are made by Him. Therefore, in no case are we to abuse any parts of our bodies. Greetings to you all. My name is Kupakwashe Madzukuture and I am here to talk about fresh air and its importance. Air, the precious bone of heaven, which all may have, will bless you with its invigorating influence if you will not refuse it entrance. Welcome it, cultivate a love for it, and it will prove a precious soother of the nerves. The influence of pure fresh air is to cause the blood to circulate healthfully through the system. It refreshes the body and renders it strong and healthy, while at the same time its influence is decidedly felt upon the mind, imparting a degree of composure and serenity. Let's always strive to have fresh air. Thank you. Inzwa Jesu odaita Diani osewenza Minda yese ya toiva Diani achakowa Tenzi anodaitira Achazokupatusom Diani achapinduram Diripano nditumen Kana usinga birinyanzam Kana kushumaira Shumaira bahedeni Akakutendereza Kana usiringirosim Kana usipaurom Taurarudo rwa Jesu Utia katifira Kana usiri murindi Parushingo rwezioni Uchinongeta kudenga Kunova paupenyu Nemina matone shipo Woita kuda kwake Ungafanane na Aaron Kubatira mporofiti Apomwe
kufam tenzia chidaita iwe usazotine unyope handikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupinduram diripano nditume ya irikufa tenzi anolanita usazotiwe neunyope andikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume kasika kumupindura diripano nditume. Tokuchingamidza ku yet another segment of our youth revival. Now see you are looking at forgiveness. Let us forgive me. Tata Bible mune nyaya dzakawanda siriki dzinotaura about forgiveness kuti ninga akaregera ningi ninga akazoregera ningi ninga akaita ningi chakati and all vanhu vakati sei vakaregererana. And a few days ago I was reading this the story of a father akaita a fallout nemwanakomana wake. So what happened was father vaita fallout nemwanakomana akangotora zvinhu zvake bva aenda mukomana akaita madays ari kwanga ari haana wakatsvaga haana wakaita sei. But one thing baba vachaiziva pamwana wavo ndechekuti mwana wavo was a regular newspaper reader. So baba vakaita plan yekuti vaite reconcile nemwanakomana wavo. So what the father did was vakaplace an advert in the newspaper yange yakanzi Paco, meet me at the Montana Hotel Tuesday at noon. Love dead, all is forgiven. Tuesday noon yakasvika baba wapako vavebva vasumuka bva vaenda ku Montana Hotel. Vasvika pa Montana Hotel vakasvika paine 800 anapako. They said they were longing for forgiveness from their fathers. They said they vanga vaita mafallouts nevabereki vavo. They said vanga vakanganisira nevabereki vavo. But that advert yakaiswa nababa kuti all is forgiven Paco. Come home, all is forgiven Paco. Let's meet and talk. And yakaita kuti vakomana vaende kunosangana nababa wavo. Zvangoti nditi realize kuti a lot of people are longing for forgiveness from each other. A lot of people have sinned against each other. But it takes that courage yokuti iwewe as an individual uda kusvika rini uinacho chigumbu chachona. And taratasa kuti pakatadza Adam na Eve, the plan of salvation and the plan yekuredeema munhu yakabva yaiswa in motion. The plan yekuregerera munhu yakabva yaiswa in motion. Kuratidza kuti Mwari vasida kuramba vakatsamwira munhu forever. Tadarisa kuna John chapter 8 panchora nyaya adulterous woman here who is brought before Jesus vachimaccuser of adultery. I shall open and read John chapter 8 from verse 2. I shall read in your hearing. Now early in the morning he came again into the temple, and all people came to him, and he sat down and taught them. Then the scribes and the Pharisees brought a woman
to him, caught in adultery. And when they sat here in the dust, they said to him, Teacher, this woman was caught in adultery in the very act. And taratasa kuti my scribes and my Pharisees are vanhu mutemo and all. And the most interesting part ndeyekuti vanouya nemukadzi and it was called teacher, this woman was caught in adultery in the very act, and which means vakamusvikira munhu achitoita upombwe hwachona. And but the most interesting part ndeyekuti zvoni ko waipomba naye anga aripi, and waipomba naye hana kuiwa naye akangouya vakangouya ne the woman chete vakasvika vakati teacher, this woman was caught in an adulterous act. Ko where is the other person wakaita adultery naye anga aripi hana kuunzwa. And vakamusiya akadaro. I shall read verse 5. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned, but what do you say? And they say, testing him, that they might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his fingers, as though he did not hear. Taratasa mumwe munyorongo anofarira in your book known Desire of Ages anotaura kuti this whole ordeal yakuya usvika utaura kuti now the law of Moses we condemned this and it commanded us that such act should be stoned. Taratasa kuzoni anotaura kuti Ellen White anotaura kuti hanzi their pretended reverence veiled a deep-laid plot for his ruin. They had seized upon this opportunity to secure his condemnation, thinking that whatever decision he might make, they would find occasion to accuse him, should he acquit the woman. He might be charged with despising the law of Moses, should he declare worthy of your death. You could be accused by the Romans as one who was assuming authority that belonged only to them. Taratadza kuti situation yakaiswa Mwari iyi, it was a lose-lose situation, because either way, he was going to what? They would find blame and they would find fault in him. Either way, vaingowana pekumubatira kuti vazokwanisa kuzomupersecute. But Mwari, he had other plans. And Jesus hanzi anopfugama pasi otanga kunyora nechiguno chake achitanga asiri kuvanzwa. But vanhu ava zvakavabhowa to the extent yekuti vakaripita futi vakati vachiramba vachitaura kwaari. Then hanzi verse 6 I shall read. So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, he who is without sin among you, let him throw a stone at your first. And before taona the double standards zirikurarama nemapharisees and the scribes, vakangotora mukadzi chete vakasiya murume waipomba naye or whoever the other party yaipomba naye. Totarisa kuona the double standards dzaitwa nevanhu vakuti zvoni there were some other parts of the law that they wanted to uphold vachita neglect the other, and there were people vavaiti zvoni vari liable to the law kuti ava nawo ndo vanhu vakufanira kufollowa this law but ava they were exempted from it. And toda kutarisa kuti zvoni all this zvakaitwa noda kungooppressa this lady, this woman yekuzvoni ko murume wakapomba naye anga aripi akasiyiwa akadaro. And this situation yakaiswa Mwari yekuti yakaiswa Jesu yekuti vakasvika vakamutaurira kuti the law of Moses inoti kweimimi munoti chinazvo. Vaida kungoona kuti zveshuwa tinjafumira nekupi, because taratasa mascribes and the Pharisees vanhu vaiziva mutemo zveshuwa, and vainatsoiziva mutemo sezvairi yese through and through, because from a very young age vaidzidziswa mutemo yaMoses, vaidzidziswa mutemo yese vaiiziva. So vakauya kwakataura vakanyatsomukotera zveshuwa Moses aitaura zvakati kweimimi munoti chii. But Mwari he had other plans. Jesus akataura kuti he who is without sin, let him cast the first stone. Tarisa kuna Romans 3 verse 33 notizvoni for all have sinned and fell short of the glory of God. And chinonakidza nchekuzvoni vhesi inotaura kuti for all have sinned, haitaure kuti for women have sinned or for children have sinned, and inotaura kuti for all. And chinofanira pa the word yekuti all inozvoni it's an inclusive word, munhu wese apinzwa munyaya iyi, everyone is included. Inini nemi tese, and we are included in this, kuti tese we have sinned and fell short of the glory of God. And so those who kutaura manje na Mwari kuti na Jesu panapa kuzvoni he who is without sin, let him cast the first stone. And vanhu vese ava vakaramba vakangogara vakamira ipapo, and varamba vakamira vakaramba vaine nyaya dzavo. Then Jesus he stood up again and wrote on the ground. Zvinotaura kunzoni painyora in the ground akatanga kunyora zvitatu zvavanhu vese vai, kutanga nyora kuti adulterers, murderers, thieves, vese akatanga kuanyora. And verse 9 version, then those who heard it were convinced by their conscience and went out one by one,
beginning with the oldest even to the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. When Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, "Woman, where are those that accused you? Yes, now condemned. Yes, anyone condemned you?" She said, "No, Lord." And Jesus said to her, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." And tadatasa kuti uyu mukadzi uyu mhosva yake aiziya kuti zveshuwa ndabatwa ndichipombe. And aiziya kuti kana paine munhu ari worthy yekumupa judgment was Jesus. But Jesus apanhu vatara kuzona inini handina mhaka newe, enda ende usatadza futi. And so tinongotarisa kuti rudo rwanga runa Mwari rokusvika pakuregerera munhu, and to the extent yekuti no matter zvanga aita, no matter what, he was there to forgive. And akauya akazvinzwa akaregerera munhu. And the most interesting part is that even those vachiona ivava vakauya nemukadzi uyu vachida kumukondema vakabva vaenda vaona kuti zvitatu izvo zvinenge zviri kuzikanwa apa ivo they thought kuti hapana aiziya. So many a times isusu sevanhu venyama yetu vanhu venyama tinokurirwa. Many a times ndekuti we judge people for sinning differently. We judge people because their sins are asi pa social media. Their sins are not pa Instagram. Their sins are not pa Facebook. But yet we judge people because isusu masins yedu hakuna hata kumaziya. But I'm here to tell you, my friend, kuti zvitatu zvedu zvese zviri kuzikanwa naMwari. And just because we haven't confessed our sins, and vese ari kuzviziya. So chinhu chinozoita tiregerero ndechekuzona, the Bible goes on to say that if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us all our sins and cleanse us from all iniquities. And so ndozvokutaura panapa kuti tese tiri vatadzi, that's number one. Since tese tiri vatadzi kudaro, we ought not to judge one another. Sezvakaita maPharisees and the scribes vakajudge mukadzi because zvitatu zvake was in the open. But ivo zvavo zvanga zviripo, vamwe vanga vari mbavha, vamwe vanga vatoriwo mhombwe futi, se vamwe vachona vanga vatoriwo pati yemhombwe dzakambopomba nemukadzi uyu. But yeti vakangouya nemukadzi uyu kuna Jesu chete vakati uyu tamuona anga atori muact, ko vaye munhu anga achiacta naye aripo haana kuunzwa. Handiti so tongotarisa kuti the level of double standards, but tongoona kuti rudo rwaMwari harusi rwekutamba naro. And in as much as tichitatadza kudaro, Mwari anobva enda, he goes on to say kuti if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all iniquities. And for forgive their wickedness and to remember their sins no more. And taratasa kuti zvakasiyana nekuti ukatadzira mubereki, watadzira mubereki ukaregererwa pekutanga anokusiya. Repeat the same thing, unoona kuregererwa nzvini. Last week ndakakuudza kuti udzoke pana 6 wakadzoka na 8. Nhasi futi repeat the same thing. But pawakadzoka paipa wakasvika wakakumbira regerero, zvikanzora kuti mwanangu ndakuregerera. But manje now I repeated the same mistake, wakanganisa futi the same thing. Wakutanga kuremind paipa ndakakuudza kuti chiwo wakazviita futi zvindikakuregerera, nhasi wazviita futi ndakuregerera, nhasi wadeso handimo. But Jesu panotaura kuzoni hanzi for I will forgive their sins and remember their sins no more. Which means masins ese anenge aitwa se they will be washed down and they will be gone. Akusisina evidence yekuti zoni munhu amboita so. And taratadza kuti Jesus kana Mwari is a friend of sinners. Taratadza kuti zoni in the Bible there are a lot of people vakatadzira Mwari to the extent yekuti vamwe vachona uchiverenga Bible unogonongosha kuti is this even really possible, okuti zveshuwa munhu aita zvakadai anozviregererekera. Taratadza David was a murderer. David yanga iri mhombwe, David yanga iri mbavha. But chinonakidza chekuti after all that David aenda na Mwari unokumbira regerero. And takaverenga Mwari anobva zvoni David is a man after my own heart. Takatarisa Jacob was a crook even at birth. Akabatsira namai vake kuita rob his brother of the birthright. Adaro aenda kuna Labani akabira Labani, akakruka Labani kumupa zvipfuyo. And zvese izvi Jacob aizviita. And chinozongonifadza ndechekuti Jacob as time goes on, and azoenda anokumbira regerero naMwari and he is blessed. Izvozvo Jacob akazonzi from now your name won't be Jacob, it will be Israel. Akachinjwa toward the father of all nations. And so
rudo rwaMwari, it is so much that you cannot even comprehend. Rudo rwaMwari rwakawandisa kuti extend yekuti hatimbofe takambonzwisisa kuti zveshuwa rudo here uru, because pamwe pacho unogona kungofunga kuti izvinhu izvi handasi handikwanisi kuregerera. Tatarisa kuna Isaiah 1 verse 18 anotaura kuti now come let us reason together. Let me read Isaiah 1 verse 18. And I shall read, come, now let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall be as wool. The first part, come, now let us reason together. And amboti watadzira munhu handiti watadzira mubereki obva kuti oraiti watadza ndazvinzwa chiuya titaurirane. Shuwa chitadzo kana kuti waba maprisa emuZimbabwe obva wakusunga otora nezeta rapiyo obva kuti oraiti chiuya titaurirane. Hakuna izvozvo. Kana watadza ende mutongo wako unenge wakakumirira, unoiswa kuchawagona, unoiswa kana uchikurobha nditi. So ndizvo kutora apa manje Mwari havasi kuita izvozvo. Vari kuti oraiti watadza ndazvinzwa chiuya titaurirane. Nyangwe zvitadzi zvako zvakatsvuka seropa ndichavichenesa. Ndizvo kutora naMwari. Ende arida kunegotiata newe. Reasoning negotiation. Anditi vanhu tu vari kutaurirana kuti oraiti iyo waita so ini saka the way out ndeyekuti tichiita so. So basically panapa tikudzidza kuti rudo rwaMwari it is so enormous to the extent yekuti anorwadziwa kutiona tichiita perish, anorwadziwa kuona tichitadza, but at the end of the day he is faithful and just to forgive us and cleanse us of all our iniquities. Zveshuwa munhu kuda kutaurirana nesu because of our sins. Chitadzo chedu iwo ndindatadza inini, but Mwari wobva ndizoni uya titaurirane. Chii okumbira regerero okuregerera, and everything and all is forgiven and all is forgotten. And zvokuti if you sin today ukakumbira regerero, it is blotted out. Tataza kuti mascenarios Mwari paanonyora zvinhu zvaanonyora reason yacho ndezvekuti zviite now kuti zvisarabhike. Tataza maencounters aanonyora nechigunhu chake pawo pacho anonyora pawo achitonga Belshazzar achimuudza kuti zoni you have been found wanting, and because of what you have because of your sins haucharambe uchitonga. Then tosangana kuna Exodus achinyora pamatemplates ayaya achinyora murayiro negumi, ende zvese izvi zvakaita se zvakanyorwa kunzi zvitesting the test of time, but arotasa apa akanyora on the ground. Anditi zvitadzo zvese zvainyora kuti adulterers and thieves, murderers, zvese zvitadzo zvainyora pasi apa. So tarisa kuti zoni reason yakanyorera pasi, it was because zoni kwakauya mhepo kana kwakanaya zvinofuma zvisisipo. And so mhepo yoyo kana kunayo, it is us tichakumbira regerero kuna Mwari, tichapfugama on our knees and ask for forgiveness. Forgive me, Father, for I have sinned. Forgive me, Father, for I am an adulterer. And forgive me, Father, for I am a murderer. Zvese izvo zvizvi Mwari anotiregerera. So dongo nambatana kuzoni tese panapa we have all sinned and come short of the glory of God. But Isaiah knows kuti Mwari anotaura zoni, come now let us reason together, says the Lord. And though your sins are as red, and ndichakuregerera zveshuwa. So isusu sevanhu ngatizive kuti the Lord is faithful and just to forgive. He is always there and ready to listen. And uchitofamba, you can say a prayer and ask for forgiveness, and He's there to forgive you. And the most interesting part is because when times have changed, they say anakudzara pekuti waiti ukatadza you had to offer a burnt sacrifice, or wafana kwenda nini ukatadza waenda nenjiva kuna priest, then you offer the sacrifice. Izvezvi ukatadza, you can just get into your room and kneel down and pray. And so let's take this opportunity kuti tigare tingokumbira regerero, because once ungokumbira regerero zvinonzoni anozviviga pakadzika to the extent no one kana iye anobva zvita blot out, kana iye you won't even remember it. Nyange ukazorepeat that sin you won't remember kuti wazvita pazvita. And tatosa zoni Bible rotaura zona mete kuzoni all things can be forgiven except kuzvidza mweya mutsvene, but zvinhu zvese zvinoregererwa. And so dangotenda Mwari nekuti tichine mukana wekukumbira regerero, tichine mukana wekuita reconcile with them, because at the moment that we sinned, the plan of reconciliation and the plan of saving the human race yakabva in motion. And so let us take this opportunity and time kuti tende kuna Mwari tinokumbira regerero, so that atiregerere, because once we are forgiven all is forgotten. And so dakunamata nevatadzi vakaita seni, and
vari kukumbira Mwari kuti Mwari tiregererei, for we have all sinned and fall short of the glory of God. But Isaiah anositaura zvoni, come now let us reason together. Uye titaurirana zvitadzwa zvenyu, tizvigadzirise zvipere. Once tangoita come and reason together, tataurirana Mwari, we confess our sins. Zvinonzi he is faithful and just to forgive us. He is faithful and just and to forgive us and cleanse us of all unrighteousness and cleanse us of all our iniquities. And so toda kunamata nevatadzi vakaita seni vari kukumbira Mwari kuti tiregerere iwo zvitadzo zvedu nokuti tese tivatadzi pane ino nyika. Handiti I shall pray. Ngatinamateni. Mabasa denga ndepachika chenyasha chingokutendai nechipo chopenyu chamatipa pamusoro nhasi. Chikutendai nekuti muri Mwari, chikutendai kuti maive yako ende mucharamba muri kwa Mwari, chingokutendai kuti you are our provider and our protector throughout Mwari. Chingokutendai nezvinhu zvamunotiitira. Some of the things we just take them for granted, or in some of these things we just think kuti you owe it to us or we deserve it, kuti tirambe tiri pane ino nyika Mwari. Asi tongotenda kuti makataura naIsaiah kuti for now come let us reason together, though your sins as red as though your skin your sins and akatsvuka seropa chamachenesa Mwari. So tongai pachiganhu chenyasha chingokumbira rege runobva kwamuri Mwari, nokuti many people in the Bible they were sinners, and the most interesting part is kuti you came so that you could cleanse us of all our iniquities Mwari. Tatasana ana David wanga vari mhombwe, ana David wanga vari mhondi, but makavaregera after they confessed their sins Mwari. Chitipewo simba tigone chingoya kwamuri chifugama and confessing our sins so that you can get to forgive us. Show me nesuva zino dzamani usingaperi. Samba chinamata. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iroso kuraura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi yanotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekufawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone ninga, miore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone ninga, miore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakone ninga, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa, miore kukurira, Jesu aponesa.